decision yekuti uchazoendepi izvi zviri kwauri ngandikwanisi kukurongera upenyu nema here ndingauya uri ndokurongera upenyu hwako hazvizongoiti uneshuwa herewe wakaroora herewe kowesekeshe uwe makore mangani kwewe 19 uda kurowana here ukauda kuita kubasa ndozowana pachipi nemakore unoda kumira kubasa saka vanzi nababa munindi wazokona rini muna September ipapa moto utoenda ikoko Chipinge wada kutozomboona namaiwo tozotenda baba munini vanoda because vaiti hanzi mudzimai vada kuti vagozoonana nemi handiti ndozvavakataura ndozvandakanzwawo ndovakataurira nemwana saka mungowa sei tinongoda kutenda Mwari kana zvikabudirira asi kana zvikabudirira oraiti asi zviri sei guys. Oh my goodness, nhasi ndine mhuri yekwapayarira. Zviri sei mother? Tinofara makadini. Nhasi mofana tofarafara because zvandiri kuonawo panapa zvine mufaro usingaiti. Ndava kutenda Mwari nevhidhiyo yatakaita yakazoita kuti dzimwe hama dzenyu dzinge dzichikuonaiwo zvakare uyezve tichizonge tichibatana navo handiti. Mufana kutosekera zvendai madhasikana. Saka guys, last time takaita video tiri kumba kwavo. Unfortunately nhasi ndakundikana vedu vekuti ndinde ikoko. Tatanga tamboenda kunoona vana Roni kwaNyika. Saka zvizvione time yedu taona kuti hazvichaiti kuti tinde ikoko saka takatati vauye kuzotiona. Saka navapedza vanotozopinda pakati pamupakaswa uyu tozotoita kwavo ndozvachaita. Saka ndatoti kuzokumbira bhara kuna mai uyu kana vanaro mai Gwizhimbi apapo ndozvachatoita kuti vakwanise kunge vachipuwawo zvinhu zvavo. Saka zvakadero tisati vapa zvinhu zvavo ndoda kufara kuti mukomana uyu zijaya iri ndo rakabuda paipai zvichinzi mwana uyu havazivi kuti akaingepi akangotsaka tikaone nyika achingoenda kwari kuinda aimbofona asi hachafoni. Mukomana uri sei? Unonzani? Ndiwe chani ani kuna mayana? Ndini first born. Saka wakangoendepi zvewe? Ndaenda kubasa mutsvaga basa wokuti tirarame. Kupi kwacho? Kugwero. Saka waishanda rei? Ndaita zvekuchera. Wongori mukorokoza? Saka wakauya nei? Ndakangoyawo neufu nezvimari zvezvigayo. Zvigayo? Wakatenga ufu wakawanda sei? Ndakama 50 kg maviri. Wakangowamira zvokwada dhukurira nhema. Saka tichiri ipapo chii chakaziva kuti iwe udzoke izvozvo? Wakavafonera kwachichikaitika? Takaenda kumaprofita ndakusangana nemunyama dzakawanda zvichinzi chimbosvikawo kumba kune vabereki. Ukaenda nani kumaprofita? Ukaenda nevatinoshanda navo. Munochera navo? Saka kumaprofita ndokwawakaudziwa? Ndakazoudzawo kuti chimbotsvaga vanhu vedzinza. Vedzinza rako vari kukutsvaga. Taenda kune vedzinza tikanovaona. Vedzinza vari ani? Takaona ambuya. Wauti wedzinza ndiani apa? Vana baba munini navana vatete. Kupiwo family yako kuno wako Chipinge? Kumusha kwenyu? Saka wakati waenda kumaprofita waudzwa izvi ndobva wakutsvaka mari ndobva wakwira bhazi rini? Patova newiki. Vhiki ndabvazve kumba kwenyuko? Ndobva wakabva wakwira bhazi iyo ndokunaka Chipinge? Ndikauya kuna mai ndikatora munin'ina. Tikaenda tese nemunin'ina. Tikasvika kuna vatete. Tikasvika mbuya vakatama. Tikatorana navatete tikaenda kuMozambique. Ndokuti takazinovawana. Mukaenda kuMozambique? Tikaenda kuMozambique kunonzi kuchimoyo. Toko wakaenda? Ndokwatakaenda. Ko vatete kuMozambique vanoitei? Vatete vanongotengesa variko kuMozambique. Zvikanzi china vatete vasvika kuchimoyo? Vakati uyai kuno mugare. KuMozambique? Tikati toda kumbochengeta mai tongoti hazvikushanya tichichengeta mai. Tiwana tsvaga zvimari tichichengetawo mai. Alright. Ko ava mbuya vakatamirepi? Mbuya vari kuMozambique futi koko. Saka muri yese yakatoenda kuMozambique? Muri yose yakaenda nababa munini vamwe vari koko. Saka vana baba vako vese vava kuMozambique namai zvese vava kuMozambique? Vava kuMozambique kusiya kwababa munini 1 vari John. Tichiri ipapo baba munini 1 vari John vari kutaura kwava. Ndoona kuti anonzi Casper Stoli. Casper Chianga Stoli.
iyeye even toni yako ndeyekuchipingi. Saka zvakaitika ndezvekuti uyo anonzi Casper Stole vakandibata budhava vakatofanana nemukomana ndobva wati inini ndafara ndaona maita interview yemhuri iyi yekwapayarira. Saka regai nditokuredzewo mascreenshot anonzi kuti zveshuwa mhuri ndanchiitsvaga. Mascreenshot yacho nichengoti ndasiya foni ukoko akawanda. Vakaposta gurupu rekubhikita, vakaposta mugurupu remanyika, vakaposta magrupu akawanda kunzi hanzi ukaenda wakandikangamwa here kuti usandikangamwe. Magrupu ese iwayo avakanga vachitsvaga vanava muona manje kunyanyanyanya vaitsvaga vachiti ndotsvaga mhuri yekwapayarira sezvo vari waMai vani vevana ava zvakare. Zvikanzi mhuri ndakabva kare ndichingovatsvaga ndikuvashauti ndovawanepi. Saka unfortunately vanhu vaionawo pafacebook hakuna munhu wemhuri yekwapayarira ainge achionawo. Zvisinei pavakaona vhidhiyo yandakaita navo iyaiya yelast week iyaiya but wanichazivi kuti chingani. Ndobva vanditi ndoda nhamba dzamai ava. Mai ava nhamba dzavo zvishwa ndandakadzitora asi foni yavo moda kuti muzvitaura mega vanofana ndikunyeberai. Foni yavo haiti. Handisikaga kuti haisajiki here kuti haita sei haitoiti nyange ukafona sei foni yamai ava vaiti. Inhema dzangu here madha? Sure. Chekuti ndizototi ndivaone nhasi inhau yekuti ndakaenda kuchikoro kwana uyu Bridget. Ndaenda kuchikoro kwana Bridget ndobva ndatoenda kuswera zvinhu ngati Bridget ndoda kuti uzoudza mai vako kuti ngavauye tisangane musi wechina padungu pamashops apo. Ndoda kuti ndivape zvinhu zvavo zvavakatengerwa nemashemarienzi uye ndichivatovaudzawo meseji yani yabhudhi Casper yawo Stole kuti munomuzivawo here. Ndochekutanga chanakati ndavafunza kuti vanonzi Casper Stole munovaziva here. Ini kesi munhu anenge achinyepa totaurai mega. Ndoda kuupa mufaro zuva ranhasi nekuda kwekubatana nehama dzangu dzakanditsvaga kusvika taonana. Ndio vandinoti ndodzava hama dzangu kubva musi wandaonana navo kusvikira nhasi nekuti vakatendera kupinda mukati medambudziko randinaro. Dambudziko rangu iye zvino rasvika pakuti mhuri yandinayo yawanawo rubatsiro runobva kwamuri imi vechirongwa ichi. Saka ndoda kukuzivisai kuti ndina baba munini vekwandakanga ndakaroorwa kwekutanga vanova ivo ndo vane vanakomana vaviri vanonzi Caston naFidelis. Caston naFidelis vana vandakabva navo kumba kwavo kuchipinge vari vana vadiki mushure mekunge baba vacho vashaika. Saka ndinoda kukuzivisai kuti Caston naFidelis variko vapenyu. Ndinavo ndinogara navo ini kumba kwangu kunonzi kwaPayarira. Zvitenda nekuti ivo vacho ndipo vakatibata vakati toda kuchengeta vanhu vekumba kwana Caston naFide vakatoti tinoda kuvachengeta kana kuri kutsvagira basa toda kutovatsvakira tisu. Ndozvavakandiudza ndozvavakakuudzawo. Saka uchadii decision yako? Sarudzo yako unoda kudii? Ndongodawo basa. Uwo unoda kudzokera kundocherera kana kuti unoda kuti uchitanga kushandidzana nababa munini wako? Ndakatanga kushandidzana nababa munini. Asi baba munini wakataura navo? Ndakataura navo. Baba munini wakapuwa nani namba? Ndakazopuwana watete ndasvika kuMozambique. Ndasvika kuchipinge sandasvika kuMozambique. Oho. Saka manje mazoonana nehama dzako dzidzi kuMozambique makazoendepi? Makazoenda futi kumaprofita? Hatina. Asi wakawasei wakawaona? Takanzwa mufaro chaiwo nekuti tanga tava ne10 years. Musina kumboona? Tisina kumboonana. 10 years. Ndikare zveshuwa rega baba munini vavatsvaga kwazi baba munini amataurira vaiti baba venyu vakashayika ivo vari kuprimary. Saka zvaivanetsa nguva nenguva vachiti ko vana vemukoma wangu varipi vachitsvaka vakafara zvisingaiti musiwo. Saka vachitoti kana kuri kuendesa kuchikoro tobatana vakambenge vatoti mudzimai wangu kana zvichiita vanotouya nepanyika vosangana. Ndozvavakambenge vataura vakati vapei nhamba dzangu. Saka ndotofara kuti mukomana une foni unokosa kuzobva vachibatana nani nababa munini ava nditi. Saka imimi decision yekuti uchazoendepi izvi zviri kwauri. Ndikwanisi kukurongera upenyu. Nema here? Ndingauyawo here ndokurongera upenyu hwako. Hazvizongoiti? Uneshuwa here? Wakaroora here? Handisati. Wawesekeshe? Uwo makore mangani kwewe? 19. Uda kuwana here ukadoida ubasa? Ndozowana pachipi nemakore. Unoda kumena ubasa? Saka vanzi nababa munini ndoyazokuona rini? Muna September.
ipapa moto wotoenda ikoko Chipinge wada kutozomboona namaiwo tozotenda baba munini vanoda because vaiti hanzi mudzimai vanoda kuti vagozoonana nemi handiti ndozvavakataura ndozvandakanzwawo ndo vakataurira nemwana saka mungowa sei tinongoda kutenda Mwari kana zvikabudirira asi kana zvikabudirira oraiti asi tichiri papayo izve family yenyu tokumbosiya mozopedzerana mega ini handikapindi nyaya dzemafamily handiti ndakambokudzai paya